Makadi hama dzangu, ndinokutendai kuda kuti tiparidzirane vhangeri yaMwari, tiparidzirane shoko remuchinjikwa, shoko roupenyu. Tinoda kuparidza pamusoro pechinhu chinonzi munhu akambopinda mushoko raMwari akabuda haabvire kuvandudzwa. Toda kungomhanyisana nenguva yedu kuti vhidhiyo yedu ite maminitsi mashoma munhu wese akwanise kuinzwa, munhu wese akwanise kuiona. Vhangeri yaMwari inongoparidzirwa vanonzwa nevanotenda kushoko raMwari chete. Saka vanotenda nokunzwa kushoko raMwari ndovanoziva kuti izvi ndezvaMwari. Asi takasununguka kubvunzwa mubvunzo nekuti vashumiri vazhinji havadi kubvunzwa mubvunzo, asi vhangeri yaMwari inoti mushumiri kana achiparidza anofanira kubvunzwa mubvunzo uye nokuudzwa kuti waparidza nhema. Saka makasununguka kutikandira panhamba dzeWhatsApp 0736 0970 65, kudzokerera futi 0736 0970 65 dzinoita WhatsApp kana kufona chaiko. Totaura shoko raMwari kuti mushumiri wanyepa pakati komushumiri paye panozonzi zvakati, tichibvunzana mubvunzo tichitaura shoko raMwari. Saka tichatanga kuverengerwa shoko redu pana vaRoma, Romans 6 verse 3 to 9. Handei nayo tinzwe shoko raMwari kuti zvinoti chii. Roma 6 verse 3. Yes. Ko hamuzivi here kuti isu takabhabhatidzwa muna Kristu Jesu? Hamuzivi here hama dzangu kuti isusu takabhabhatidzwa muna Kristu Jesu? Yes, handei. Takabhabhatidzwa murufu rwake. Takabhabhatidzwa murufu rwake. Ehe, patakanzi nyu mumvura takabhabhatidzwa murufu rwake. Yes. Naizvozvo patakabhabhatidzwa. Yes. Takavigwa naye. Yes. Pamwe chete naye murufu. Takavigwa pamwe chete naye murufu. Isu takafa kuzvivi, hatina kufa panyama sezvakaita Jesu Kristu, but isu takafa muzvivi, hatichava vararami vezvivi. Takafa muzvivi, patakabhabhatidzwa naye takabva tafa naye zvekare. Handei kuti saiye Kristu akamutswa kuvakafa. Saiye Kristu Jesu akamutswa kuvakafa. Nokubwinya kwaBaba. Nokubwinya kwaBaba. Saizvozvo nesu tifambe noupenyu. Tifambe neupenyu. Isusuwo tifambe sekufamba kwakaita Jesu Kristu. Jesu Kristu akatifira isu zvivi zvedu kuti ani nani anotenda kuna Jesu Kristu agone kuponeswa, agone kuwana nyasha, agone kuwanirwa nyasha. Asi Jesu Kristu vane imwe nyaya yavanotaura zuva ranhasi yandichapupura pano nemuromo wangu iri mushoko ravo, yekuti ani nani anenge atenda kuna Jesu Kristu hazvibviri kuti adzokere kuzvivi, hazvibviri kuti adzokere shure, hazvibviri kuti abve pashoko remuchinjikwa achiita zvimwe zvivi achivimba kuti Jesu Kristu vachazomufira futi zvekare. Jesu akafa kamwe, hakuchisina chimwe chibayiro kana chimwe chinhu chichaitwa panyika ino chinogona kuti munhu aponeswe kana kuti munhu atendeuke. Ichikuenda mberi here munhu waMwari? Kana isisaende mberi munogona kuchinja. Handei. Nokuti kana takafa pamwe naye, kana takafa pamwe chete naye, pakufanana naye parufu rwake, takafanana naye parufu rwake, mwanakomana waMwari, tichadaro pakumuka kwake Jesu Kristu. Handei pana vaGaratia. Nesu kana takafa parufu, takafa murufu rwezvivi, tichafanana naiye pakumuka kwake paupenyu. Isu tava penyu kumabasa emweya, kumabasa aJesu Kristu, kumabasa ekururama, kumabasa emuchinjikwa. Takafa kuzvivi. Saka hazvibviri kuti munhu akambotenda kuivhangeri yemuchinjikwa edzokera zvakare kumashure, edzokera zvakare mukusanzwa ivhangeri yaMwari. Handei nai maiwana here vaGaratia? Zvino kana isu pakutsvaga kwedu, vaGaratia 2 verse 17. Zvino kana isu pakutsvaga kwedu kururamiswa muna Kristu, pakutsvaga kwedu kururama muna Kristu Jesu, tikawanikwa tiri vatadzi, takawanikwa tiri vatadzi, votimene, isu pachedu takawanikwa tiri vatadzi isu vemene. Ko Kristu wava mushumiri wezvivi? Ko zvatiri vashumiri vashe, zvatiri vatendi vake, ko Kristu haamushumiri wezvivi here? Kana isu tadzokera kuzvivi, kana isu tadzokera mune zvakaipa, Kristu akuparidzei? Kristu akuparidza zvivi? Zvakaitika izvozvo. Handei na? Nokuti kana ndikavazve izvo, kana ndakavaka izvo, zvandamboputsa, ndakavakazve zvandamboputsa, ndavaka musha ndauputsa papadongo, hapachagarwa padongo, hapadzokerwe. Yes. Ndinozviita mudariki. Saka kana ndakavaka, ndakaputsa, ndakadzokera futi pane zvandaputsa ndaakuzvivaka, ndaamudariki wenzira yaJesu Kristu. Handei. Nokuti nomurayiro ini ndakafa. Isu takafa kumurayiro. Handei na chinjai vhesi. Handei pane Hebrews 6 verse 4 to verse 6. Hebrews 6. Saka isusu takavaka chatakavaka chokutenda ichi
chechivhangeri yemuchinjikwa takatenda kuna Jesu Kristu, takadzokera shure taakuvakazve mabasa edu ezvivi. Saka tinzwe kuti Hebrews 6 pavhesi ya4 inoti chii? Hebrews 6 Ehe. vhesi ya 4. Ehe. Nokuti kana vari ivo vatendi vaJesu Kristu, yes, vakambovhenekerwa, vakamboona chiedza chokutenda kokunaka kwomwanakomana, yes, vakaravira chipo vakarayira ivhangeri yemuchinjikwa, vakarayira mashoko emwanakomana, vakarayira ivhangeri yeupenyu, vakarayira zvokwadi yaKristu, yes, vakagoverwa mweya mutsvene, chipirwa mwenje wokuona nzira yekuenda kuna tenzi, takapirwa mweya mutsvene. Kana vari ivo zvavo vakatenda kuivhangeri, vakagoverwa mweya mutsvene, vakanzwa ivhangeri yemuchinjikwa, vakaravira shoko raMwari, vakarayira shoko reupenyu, vakarayira shoko raMwari, nemasimba enyika ichazouya yeupenyu husingaperi, yes. Kana akawana mukana hake wokutsauka, awana chigirlfriend chake murume uyu, awana chiboyfriend chake mukadzi uyu, awana mari iri pachena, waba uyo munhu uyo, shoko raMwari rinoti chii? Hazvibviri kuti avandudzwe, hazvibviri kuti agamuchire shoko reupenyu, hazvibviri kuti awane vhangeri yekupona, yes, kuti vatendeuke nokuti vanozvirovera, yes, kuti vatendeuke nokuti vanorovera Jesu Kristu pamuchinjikwa. Saka hazvichabviri kuti vatendeuke vanhu ivavo, yes, mwanakomana waMwari pamuchinjikwa, vanenge vaakudzokerera kurovera mwanakomana waMwari pamuchinjikwa. Saka ndo zviri kunzi hazvibviri munhu akambogamuchira ivhangeri yaJesu Kristu, hazvibviri kuti adzokere shure. Ande pana vaHebrews chapter 10 verse 26 nangomachinjanisa 10 pa26. Saka hazvibviri kuti munhu yaite sei avandudzwe kana ambogamuchira shoko reupenyu, ambogamuchira vhangeri yemuchinjikwa. Saka akarasika pavhangeri yaMwari, hazvichabvira kuti avandudzwe. Saka ndiwe hama yangu wakatenda kuivhangeri, wakabhabhatidzwa muzita raJesu, wakati wagamuchira mweya mutsvene. Kana wakagamuchira mweya mutsvene, hazvichabviri kuti udzokere shure, hazvichabviri kuti uchimira pamberi pevanhu zuva rega rega uchiti haleluya, ini ndinobvuma noupombwe, haleluya, ini ndinobvuma nokuba. Vhangeri yaMwari haina kudaro. Munhu akatendeuka, akufamba muchechetere mushoko raMwari, ane chiedza mweya mutsvene, ndiye anomupa direction. Mweya mutsvene ndiye anorarama, ndiye anomupa zvokwadi, ndiye anomupa mwenje, ndiye anomupa nzira, ndiye anomupa zvokwadi. Saka kana wagamuchira mweya mutsvene, hazvichaita kuti udzokere shure. Hande inayo Hebrews chapter 10 verse 26 kusvika pa 29. Hande nokuti kana tichitadza nebhoni, kutadza nokuziva, tichiziva hedu kuti Ishe haade zvivi, isu takatadza, yes, kana tambogamuchira zivo yezvokwadi, kana tambogamuchira zivo yezvokwadi, yes, kuchina chibayiro chichabayirwa pamusoro pezvivi. Chibayiro ndiJesu, ndiye akatumwa, gwayana rakatumwa kuzobayirwa zvivi zvenyika, kuti ani nani uchatenda muna Jesu Kristu acheneswe. Zvino Jesu wedu akafa kamwe, akamuka kamwe, isu takafa naye pakufa pazvivi, takamuka naye pachiedza. Saka tichirarama upenyu hwokutenda muna Jesu Kristu, chipirwa mweya mutsvene. Saka hazvibviri kuti tidzokere futizve kumabasa ezvivi. Ndozvarambwa naHebrews chapter 10 verse 26. Handina asi kungomirira tichitya kutongwa, tinofanira kungomirira tichicha kutongwa, tichimira paivhangeri yaKristu, tichimira paivhangeri yemuchinjikwa, tisingatsvage zvinhu zvakawanda, tisingatsvage dzimwe nyaya, tichitsvaga kuda kwaMwari, tichitsvaga kuda kwaKristu chete. Hande nokusatya kunoputsa moto, nokuti kuchauya kutsamwa kwaMwari, kupfuta kwemoto wokuparadza. Saka ani nani uchadzokera shure wambotenda. Chenjerera kutambisa nguva yako uchizoenda kuservice day, uchimira pamberi pevanhu, uchifunga kuti pamwe vana vachati baba mune zvivi, hamuchava munzira Jesu Kristu, muchinyepera vanhu, muchitaura zvamunofunga zvisinei naKristu. Kristu anoti vake vakatenda kuivhangeri yemuchinjikwa havabviri kuti vadzokere shure, vakadzokera shure havabviri uenda zvekare pashoko raMwari, nokuti Jesu akafa kamwe akamuka kamwe, hakuchisina mhuka kana chimwe chinhu kana mari kana chamuchabvisa kuti mugone kuvandudzwa. Saka munhu anotendeuka eitenda kuivhangeri kamwe chete, Jesu akafa akamuka kamwe, hakuna imwe vhangeri ichazouya futi. Ndiye kutenda kuna Jesu Kristu, tichirarama, tichimirira, tichitya chete. Handina kana ichiri kuenda munhu wakaramba murayiro waMozisi, matodarikira nayo yaimwe nyaya inotimutsira dzimwe nyaya, mumwe mubvunzo isiri yatinayo zuva ranhasi. Handei pana Peter wechipiri pa 2 verse 2, Peter pa 2 verse mobva maenda pa 18.
2 Peter pa2 18 verse 22 yakanaka vhesi iyoyo inotaura zvinhu zvinobatika zvinonzwisika. Saka vava rino chinangwa ndechekuti ini newe hama yangu tizive kuti zvivi kana mabasa akaipa kana dzimwe nzira dzekusatenda hazvibviri kuti tidziite kana tatenda kuivhangeri yemuchinjikwa. Munhu anotenda kamwe chete, Jesu wedu akafa kamwe chete. Maiwana munhu waMwari, handeiverengei munhu waMwari 2 Peter verse 18. ehe Nokuti nokutaura kwavo mashoko mazhinji okuzvikudza, vaitaura mashoko mazhinji ekuzvikudza, vachizviita anangana, vachizviita anani, vachizvikudza. Ehe, vanonyengera pakuchiva kwenyama. vanenge vachingokunyengerai hama dzangu pakuchiva kwenyama yavo, vakaita upombwe yavo vouya vokuudzai pamberi pevanhu vozivisa vanhu nhasi Sande pamusoro haleluya hama dzangu ndakaita upombwe saka ndinobvuma nechivi necheupombwe, ini ndinobvuma nechivi chehasha, ini ndinobvuma nechivi chemhanda, ini ndinombokundikana ndichinwa doro. Kuna Jesu Kristu hakuna zvakadaro. Unyengeri chete unenge wakazara muvanhu vaMwari. Vanhu ivavo havasi vanhu vaMwari vanyengeri. Vanhu vaMwari vakaita sei? Handei naye munhu waMwari. Avo vachangotiza vachibva kumavanhu kuna vanogara. Idzokererei munhu waMwari munyatsoverenga mushe ivhangeri iri ipapo. Nokuti nokutaura kwavo mashoko mazhinji okuzvikudza asina maturo. Vanonyengera pakuchiva kwenyama. Kuda kwenyama yavo, kuchiva kwenyama yavo ndo kunoita kuti sei unyengeri hwe mukati mavari vachinyengera vanhu. Handei naye noutera hwavo. Ava vachangotiza vachibva kuna vanogara pakutsauka. Ndeve kutsauka vanhu ava, vanogara pakutsauka, saka vanogara vachiparidza zvavanorarama. Havagoni kuparidza zvokwadi evhangeri yaMwari. Saka vanoparidza zvokutsauka vachitaura nyaya dzisinei naJesu Kristu. WaJesu Kristu anotenda kamwe chete, wotendeuka kamwe chete, wobhabhatidzwa kamwe chete. Handei naye vachivapikira kusunungura nyamba ivo vamene varanda nokuva vokurova. Munhu waMwari hamusi kunyatsoverenga, asa ichanyatsooneka here? Matangira pavhesi 18 vhesi 18 maiverengeri vhesi 19 kuti nokuti regaitwe nokuti nokutaura kwavo mashoko mazhinji ekuzvikudza asina maturo, vanonyengera pakuchiva kwenyama noutera. Vanonyengera nokuchiva kwenyama noutera avo vachangotiza vachibva kuna vanogara. Handei naye kutangirai pa19 vachivapikira kusunungurwa. Yes, nyamba ivo nyamba ivo pachavo. Yes, vamene varanda. Munhu waMwari muri kuverenga sei? Muri pavhesi chimi? Vhesi 19 handei naye tinzi varanda vokuora. Handei naye nokuti vakundwa naye handei vakundwa naye munhu unoita unotya muranda wake. Yes, saka shoko redu munhu waMwari pamwe ane nzara pamwe chii hameno zvivi zvaakuitika pavari. Saka munhu ari kunzi anokundwa, itai muchiverenga muchipurakitisa kumberi kwake. Munhu anokundwa anoitwa muranda nezvivi zvaita sei zvaari kurwa nazvo. Saka vakakundikana pazvivi ndopavanouya pamberi pedu vachipupura kuti isi tinoita zvivi, isi tinoita zvinoti, isi tinoita zvinoti, isi tinoita zvino. Saka izvozvo ndo zviri kunzi neshoko raMwari, hazvibviri. Handei nayo yakanaka vhesi. Nokuti ivo kana nenzira yokuziva Ishe, ivo nenzira yekuziva Ishe muponesi Jesu Kristu. Panzira yekuziva muponesi Jesu Kristu ndo yatiri kuparidza zuva ranhasi, ndo ine mavhesi ese atiri kuisa apa. Yes, vakatombotiza zvavo paivhangeri yaMwari. zvinosvibisa, vaenda kuno zvinosvibisa zvenyika ino. kana vakabatwa nokukundwa, vakakundwa nezvivi izvozvo zvinosvibisa. Yes, kuguma
kwaipa kupfuura kutanga kwazvo. Saka magumo evanhu ivavo vanoti vakauya kushoko raMwari vombotenda vobuda vachidzoka vachiita sevanopuractisa mutambo webhora, so zviri kunzi kuipa kwavo kuchapfuura mavambo avo, vachava vaipi vokuipisisa chaivo. Handeina, nokuti zvaiva nani kwavari zvakanga zviri nani kwavari vanhu ava kana vasaiziva nzira yaMwari. Vamwe vedu vasina kutenda kana kumbonzwa evhangeri yaMwari vatori paadvantage than imi makanzwa vhangeri yaMwari, makaita yekutamba nayo, makapota muchiiziva, muchiuya muchiparidza sezvandiri kuita izvi, muchibva pakuparidza moenda kuzviyu, moita mabasa erima, moita mabasa asingatenderani naJesu Kristu. Saka kuipa kwenyu kuchadarika pakutanga. But zviri kunzi vasina kubvira vanzwa evhangeri vatori nani pane makanzwa evhangeri, muchiita zvakaipa, makasakoshesa, makaroverera Jesu Kristu pamuchinjikwa rwepiri. Handina pakuti vadzoke pamusoro mutsvene. Zvakaoma kuti ivo vadzoke vagone kupinda munzira tsvene yaMwari. Handina wavakaipa wavakanga vamboziva nzira yaMwari yavakamboziva. Zvakaoma kuti vadzoke vavandudzwe munzira yaMwari. Hazvichabvira, ndozvataura naHebrews chapter 6 verse 4 to 6, zvakataura naHebrews 26 verse Hebrews 10 26 to 29. Handinayo munhu waMwari. zvinorebwa neshumo. Pane imwe tsumo inotaura inoreva zvinhu izvozvi, inoti chii? Yazvokwadi. Tsumo iyi ndezvokwadi inoreva ichiti ndizvo zvakaitwa pavhesi chipangama verse 22. Hande zvinorebwa neshumo iyo netsumo yezvokwadi ndo zvakaitwa kwavari. Zvinoti chii? Imbwa yakadzokera kumarutsi ayo. Yes. Nenguruve. Yes. Nenguruve inenge yashambidzwa. Yes. Yodzokera futi. Alright, ibva imamira munhu waMwari. Iri Bible racho rinovanetsa kuverenga riere ndiye rimwe rieri, saka foni yawo yadzima. Zvisinei hama dzangu, tinotenda nechipo cheshoko. Tanga tiri pana Peter 2 pa2 vhesi kusvika tatangira pavhesi 2 Peter pa2 19 vhesi ndio yatatangira, saka tangida kuti inosvika pa19. Zvinorebwa neshumo yezvokwadi yakadzokera. Hanzi zvinorehwa neshumo yezvokwadi zvinoti imbwa yakadzokera kumarutsi ayo nenguruve yakanga yashambidzwa yakashambidzwa nguruve ndobva yadzokera kumatope. Uri kupanzwa hama dzangu? Saka hama yangu, kana uchiita zvinhu zvokuti watenda kuivhangeri yaMwari, watenda kuivhangeri yemuchinjikwa, vhangeri yaMwari inoti kana wakadzokera shure, kana wakadzokera kumanyepo, uchinyengerwa nenyika ino, uchinyengerwa nezvinofadza zvenyika ino, uchifunga kuti zvatonaka zvisingaite, wakafanana nembwa inenge ichidzokera kunodya marutsi ayo, wakafanana nenguruve inenge yagezeswa yachena yodzokera youmburuka mumatope ayo. Saka zviri kunzi haubviri kuvandudzwa, hausisina imwe ivhangeri kana wakabvisiswa mupiro namufundisi wako, kana wakabvisiswa zvegumi, kana wakabvisiswa zvipi, kana wakaitiswa zvipi, uri kungotamba hako, kuna Mwari hauchavepo. Saka vavarirai chose hama dzangu kuti kana magamuchira shoko remuchinjikwa, magamuchira shoko reupenyu, mugare mushoko, mugare munyasha, mugare mukuda kwaMwari, murege kutsauka muchirasika. Ishe unovandudza vanhu kamwe chete. Hana nguva yekuti varasika vanenge vachiita zvavanenge vachiita, vachidzoka vachiita sei. Hakuna vhesi rakadaro mubhaibheri. Kana ririmo hama dzangu, makasununguka kuti bata panhamba dzandakupai, muchindiudza kuti munhu waMwari munoparidza muchinyepa. Vhangeri yaMwari haina kudaro. Vhangeri yaMwari haititendere kuti tichiita zvinhu zvokudzokera shure tinge tafanana nenguruve, tinge tafanana nembwa yadzokera kumarutsi. Saka ngatirege kudaro vanhu vakatenda kushoko raMwari. Ngatipanane mashoko ekurudziro zuva rega rega, tichivandudzwa neivhangeri yaMwari, tichivandudzwa neshoko reupenyu, tichivandudzwa neivhangeri yemuchinjikwa. Saka ndinokutendai nokundipa nzeve hama dzangu neshoko redu, nyangwe kuverenga kwedu kwangu chinetsa, asi ndinoziva kuti vane nzeve dzekunzwa shoko raMwari, vanorinzwa, vanoritenda,
mangwana kana takarita ticharita zvakanaka. Saka makasununguka kubvunza mubvunzo kana kutorwisa kukrasha shoko raMwari chairo muchiti shoko ndorenhema. Saka munogona kuti wanawo paFacebook tine mamwe masemoni atakaparidza paFacebook anowanika. Munongoenda moti Owen Kashembe paFacebook, munobva matongoiwana yakanzi Owen mufundisi murevi Kashembe. Munobva matoiwana pane masemoni mazhinji akaparidzwa ipapo. Munomanzwa vanenge vaine mubvunzo vachibvunza. Moenda paYouTube munongoti Owen Kashembe kana kuti Evangelist Owen Kashembe. Munobva matowana futi paYouTube muchinzwa masemoni. Kana shoko raMwari richigona kuenderera mberi, vanhu vaMwari ngavakudzwe, ngavaende mberi. Nyangwe nyika yakaoma, zvinhu zvichinetsa, zvichitambudza zvizhinji, kuchinzi kune COVID, but COVID haina kubata shoko raMwari. COVID yakabata vanhu vasina kutenda vhangeri, vanotya kufa. Vakatenda kushoko raMwari havachekufa. Havatombodududzi kana kutya, nokuti zvose izvi zvirimo murugwaro. Zvinotoparidza Mwari wedu. COVID inototibatsira pakuparidza shoko raMwari. Saka sunungukai hama dzangu kundibata pa 0736 09 70 65. Munogona kuuya pari paWhatsApp, totaura ipapo paWhatsApp tichibvunzana mubvunzo pamusoro peshoko raMwari chete. Makauya muchindibvunza zvekuchikoro handitombozviziva. Makauya muchindibvunza zvimwe zvose, kana zvekudhiraivha kana zvechii zvimwe zvepanyika pano handinei nazvo, handizvizivi. Saka ndinoda hama dzinouya dzichitaura shoko raMwari, kubvunza kana kuudza munhu waparidza nhema. Bhaibheri rinotitendera kuti munhu hanzi aparidza nhema. Vakawanda vakanzi vakaparidza nhema vakatomiswa kuparidza. Saka makasununguka kuuya muchibvunza shoko raMwari, muchinzwa vhangeri kwarinobva kana kwarinoenda. Vhangeri yaMwari hazvibviri kuti munhu anzwa shoko raMwari, watenda, watendeuka, edzokera shure. Saka makasununguka kuti bata ipapo pose, munzwe shoko remuchinjikwa, munzwe vhangeri yeupenyu. Ndinokutendai hama dzangu, ndinokutendai nenguva yamanzwa. Nose vachashandisa mabhandosi kunzwa iyi, Mwari akuitirei zvakanaka, kuropafadzei, zvitivandudze, zvirege kuva mishonga inotikanganisa kunzwa vhangeri yaMwari. Mwari akuitirei zvakanaka. Ndinokutendai hama dzangu. Thank you namashoko iwayaya. Thank you very much. Ndokutendai zvikuru.